Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tipa tapinda messages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Inino ndiri mudzimai uye zvekare ndinogarawo muno muBulawayo. Ndinokumbirawo ruregerero nekuda kwekuti shona yangu is not right. Pandinenge ndakanganisa munge muchizondigadzirisawo. Chandiunza pano inhau yekuti ndiri kudawo kuti Mwari vange vachindiregerera nezvose zvandakaita, and I want to know kuti ndoudza here hama dzemurume wangu kuti ndakagadzira murume wangu. Ininiwo ndakasangana nemurume wangu ainge achiitawo basa rekudriver matruck. Aiwanzo kudriver matruck ake between Harare Masvingo achiuya kunoku kuBulawayo. Ndainge ndichiitawo basa rekutengesa. Ipapo ndainge ndichangobva mukurambana nemurume wangu, saka ndainge ndiine stress. Saka akabva achizondipfimba. Ndakaita nguva ndichiramba ndichimudza kuti ndainge ndisingadi. Ainge achindiudza kuti iye ainge asina mukadzi achindinyepera. Ndakazofind out kuti ainge aine mudzimai waainge achigara naye muHarare. Zvadaro ndainge ndatova nepamuviri. Ndikabva ndachizobvuma kuti ndinge ndichizoya kuzogara nemukadzi wacho amai guru kuHarare. Tava kugara tose, hatina kunge takawirirana sezvo ndainge ndakapinda pabarika nekusada asi nekunyeperwa nemurume. Saka zvakandiremera kuti ndinge ndichigamuchira amai guru nevana vavo. Saka amai guru ivo vaiita zvekuhodha vachitengesa. Saka vaiti kana kuri kunzi vakabuda vakaenda kunohodha kunze kwenyika, ndini ndaisara nemurume nevana, kana kuti dzimwe nguva vaitombobuda vari vose ivo nemurume voenda kunohodha vari vaviri, ndosara inini nevana. Saka vana ndainge ndava kuvashungurudza sezvo ndainge ndagara ndiine vangu vana. Ndainge ndichiti pane zvose ndaikoshesa vangu vana. Saka ndakazozviona kuti this is not working at all. Ndakabva ndachizoba mari iyi yandakaba ndakaiba nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti murume ange achindivenga asazonditsvaka kana ndamutiza. Ipapo ndainge ndiine pamuviri. Ndakatiza ndikabva ikoko kuHarare ndikadzoka kumba kuBulawayo. Saka murume akabva achizotanga kundifonera akati ainge achiri kundida. Ndokubva ndachizomuudza kuti ini ndainge ndisingakwanisi kudzokera kuHarare. Akanditi it is okay, iwewe chitsvaka imba. Ndikabva ndati ini ndinoda kugara pamba pevabereki vangu. Saka akazotaura nevabereki vangu ndokubva vachizotipa permission yekuti tinge tichivaka one room kubackyard. Ndokubva tachizovaka one room yedu kubackyard. Saka aiti kana kuri kunzi akauya nedelivery muBulawayo aitombogara kumba then over achizodarikira zvake nerwendo rwake. Saka ndozvatainge tichiita izvozvo. Mukuwo ndainge ndava kugara ndichingotukana naamai guru because ivo vainge vakati ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera ko, but at that time vainge vava kugara kuMasvingo. Ndikati handikwanisi kuti ndinge ndichidzokera ikoko. Saka takazotanga kushandisirana mishonga. Mwana wangu akarwara aine 3 months, akarwara zvakaipisisa. Achirwara kudaro ndakazofamba nemurume ndobva tachizoudzwa kuti amai guru vainge vakaendawo kun'anga. Iniwo mukoma ndakangoita sekunge ndainge ndavaregerera, but ndakaudza amai vangu naamai takabva tachizoenda kuPlum Tree kune imwe n'anga, but n'anga iyoyo ndiye Ukama uko kwatakabva tachizonoitirawo mhiko dzekuti naivowo amai guru vange vachizorwarirwa nemwana wavo. Saka kubva ipapo tainge tava vanhu vekuti taingoshandisirana mishonga chete panguva dzose because tainge tava kurwira murume, and hama dzemurume dzainge dzisingachandifarire because inini ndainge ndichigara kuBulawayo. Saka ndainge ndava kuzviraramira kalife kangu ndiri ndega nevana vangu. Kana murume auya anenge auyawo, kana akasauya anenge asina kuuya. Plus ndainge ndiine chikomba. Ndava ndiine umwe mupurisa uyo wandainge ndichidanana naye. Mupurisa uyu wandainge ndichi
fambidzana naye akabva ati ainge achida kundiroora. Saka ndakazobatwa ndiine chikomba. Murume wangu akandiregerera akati ainge asingadi kuti vanhu vange vachizviziva. Amai vangu ndakavaudza kuti ndainge ndabatwa nechikomba apa ndainge ndava kufungidzira kuti ainge atova neumwe zvekare waainge ava kudanana naye. Izvi zvakazoitika mushure mekunge andibata nechikomba akati andakuregerera, but ndakaona kuti munhu ainge asina kundiregerera zvechokwadi. Saka ndakaudza amai ndikati munhu uyu ari kutichengeta kana kuri kunzi akangopiwa mwana nemukadzi wari kudanana naye ndainge ndisati ndamuziva kuti ndiani. Panguva yacho iyoyo ndakazotoita kutoona muglass kuti ainge achigara kuraini rekuseri, ainge achitawo zvekubika sadza. Ndikazomuurayisa, ndakangonzi ndinge ndichimubaya netsono muglazi imomo. Saka patakadzokera kuPlum Tree tainge tiine zvakawanda zvatainge tichida kugadzirisa, zvekuti hongu ndainge ndakabatwa ndiine chikomba, but musha wangu ndainge ndichiri kumuda. Uye zvekare apa ndainge ndava kufambira nhau dzekuti ndinge ndichiita murume wekugadzira, kutomupa mupfuwira chaiwo. Saka tiriko ikoko ndipo pandakabva ndachizonzi ndainge ndichifanira kuti ndige ndichienda kumakuva. Kana ndaenda kumakuva ndaifanira kuti ndinge ndichichera guva remunhu, ndobva ndachizotora bhonzo. Ndikatora bhonzo riya robva rakuyiwa robva rachizopiswa, madota acho obva achizopiswa, ndiwo andaifanira kuti ndige ndichizobikira murume wangu paanenge azouya. Ndoisa madota acho musadza, ndo mupfuwira wacho iwoyo. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakadzoka kuBulawayo namama vangu tikashaya kuziva kuti toita sei. Saka mama vakazotaura zvekare nasekuru vekuPlum Tree, vakabva vati ivo vainge vachazotsvaka kuti vangamawana sei mabhonzo awa. Saka vakazotiudza kuti painge pachidiwa mari yainge ichidiwa yainge iri $300, but makore acho iwawo tainge tichiri kushandisa mapula, marand. Vanhu vazhinji vaishandisa mapula nemarands, vashoma vaishandisa $. Saka takabva tachizotsvaka mari, ndobva taenda tikanochinja mapula atainge tiinawo akaita $, tikanopa vamwe varume. Varume ava vakazoenda nesu kumakuva, ndokubva tachizofukunura guva. Vakabva vachizotora bhonzo, ndokubva rachizoendeswa kuPlum Tree, nekuti ini ndainge ndichitotya kutoribata bhonzo racho. Vakati kana muchitya kuribata munondipa 1000 pula. Ndobva ndati ndinoitsvaka hangu 1000 pula. Komurume ndakamunyepera kuti mwana ari kurwara, saka ndava kutokwereta mari. Akabva ati alright, pandinouya ikoko ndichakupa mari. Saka akazoti auya akandipa mari iyaya, ndikabva ndachizoipa sekuru vekuPlum Tree, apo pandakaenda kunotora mushonga uya. Iye murume ainge atodarikirawo nerwendo rwake. Ndikakasika ndikaenda kuPlum Tree ndikadzoka. Pandakazodzoka iwo achizouya kumba, ndainge ndatova nawo madota aya. Ndikabva ndavabikira sadza nebeef stew, vakadya, mushonga ukashanda. I've been using murume wangu for the past 20 years. Amai guru ndakazovabaya zvekare netsono muglazi. Now iripo ndeyekuti murume wangu iye ndakazoita kuti ange achizogara kunoku kuBulawayo permanently. Dambudziko riripo nderekuti murume wangu haachatodi kutodzokera kuhama dzake, and haana kana hama yake yaanotaura nayo. Kana ndikaverenga maybe patova neabout 18 years murume wangu asati ambotaura kana nehama yake kana imwe chete. Iye anoti akatotanga dzinza rake kunoku, ende zvehama dzake haachadi. Saka nhau iripo ndeyekuti ndinodawo kuti iye ange achimbodzokerawo kuhama dzake, zvekare nevana vangu vange vachizivawo hama dzababa vavo. Handizivi kuti ndoita sei. Saka n'anga iyo yakandibatsira, iyo yakati kuti tinge tichizodzokera kuhama dzemurume hunge ndamusunungura. Manje ndinotya kuti kana ndikamusunungura anokwanisa kuzondifumura pane zvimwe zvose izvo zvandinoita semunhu wandakadyisa. Dzimwe nguva ndinotouya nezvikomba pamba, asi iko zvino zvava nani. Ndinokumbirawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatsvimidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo
vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey pakaipa. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine mudzimai, tine mwana wedu umwe chete. Ndakawanawo basa, ndakafara pandakawana basa. It was last year muna December. Mukomana ndakawana basa through church. Ndainge ndiri munhu ainge achishanda, but kushanda kwacho kwandainge ndichiita zvainge zvisiri zve-everyday. Ndakakwirirawo kumufakose, saka chechi yandinonamata, chechi yacho mukoma musazotaura zita, it is a Pentecostal church. Saka ndakabva ndachizoudzwa nevamwe vekuchechi avo vanondifarira, because ndiri munhu wekuti ndinoshandidzana nevanhu vakawanda vekuchechi and ndiri very honest. Vakabva vanditi vane vamwe vasikana ava vari kuCanada, saka vana gogo vavo ava vainge vakabva mukushaika. It seems as if she was the last one in the family. Saka dzinza ravo rose pakatanga kuoma zvinhu muZimbabwe, vakabva vachizongosimuka vakaenda kumhiri kwemakungwa. Asi vasikana ava vari kuCanada, vazhinji vacho hanzi vari kuUK. Saka ivo vava kuda kuti vange vachidzoka kuno kuZimbabwe. This was last year, mainge muri muna November pandakaudzwa kuti pane vamwe vari kuuya kuno kuZimbabwe. Saka ndakabva ndachizotorwa, ndikabva ndachizoendeswa, ndikabva ndachizoklina imwe imba kuBorodhau. Pamwe pacho ndo pandiri kutogara pari zvino. So it is a very big mansion. Ndichisvikapo mukoma painge pachitotyisa. Munoona ma-haunted houses aya ndo zvapainge pakaita. Iko zvino zvipatova nani. Painge riri mansion that has been abandoned for many years. Ndobva ndatanga kuklina ini nemudzimai wangu. Asi mudzimai wangu iye anoti ainge aine hope dzaainge achirota. Saka achirota hope idzodzo ndakangoti zvimwe kuda sevanhu vava kugarawo pamba pekuti zimba racho rine marooms akawandisa. Saka ndaingoti zvimwe kuda maybe it is just fear yekuti unenge wangorarawo uchingotya then wobva uchizotanga kuita ma-nightmares. Saka mudzimai wangu iye airota motikari ichitaura. Saka pane motikari dzakati one day, motikari dzacho dziripo apa zhinji dzacho ma-old model. Saka pane Prado iyo yainge achiti anorota Prado iyoyo inenge ichitotaura, but ainge asingakwanisi kunzwa kuti Prado iyi iri kuti kudii. Fast forward, vakazouya vasikana ava, ndivo vatova varungu vedu. Vakauya muna December, tainge tatoklina pamba, pava kutooneka kutoti pamba panogara vanhu. Vakauya vakafara, vakati we are very hardworking people. Vainge vatori nezvipo zvavakatipa nemari dzavakativimbisa kuti tichazokutumidzirai such an amount. Zvechokwadi vakadzokera kuCanada kwavo. Saka ndisu tinochengeta pamba apa. Ivo vari kuti nekufamba kwenguva vanoda kuzodzoka kuno kuZimbabwe, havachadi kugara kumhiri kwemakungwa. Saka nhau iripo mukoma ndeyekuti pamba apa pane motikari inotaura. Motikari iyo yaigara ichingorotewa naamai mufana vangu. Motikari iyoyo inotaura zvechokwadi. Nerimwe zuva mukoma iniwo sezvo ndiri munhurume, motikari idzi vainge vakati motikari idzi dzainge dziri dzasekuru vedu vakabereka baba vavo, asi motikari idzi tichazouya tozodzisa kuauction. Musadzivhura motikari idzi, musadzibata-bata. Saka iniwo mukoma kugadzira motikari ndinogona. You see, kana muchigara pamba pekuti panenge paine motikari dzinenge dzichisvika kuma7, then iwe unenge uchingofamba netsoka, ende mari yekuti ndikwanisewo kutenga motikari pari zvino hapatomborina. Saka ndabva ndachizotaura neimwe friend yangu yanogara kuGlenora, ndikati shamari, pane imwe motikari iripo, iyo inenge ichiri nani. Saka iBenz mukoma. Munongoziva kuti ma-Mercedes Benz kunyange ikaita model yekudhara but inenge ichingoluka. Saka iye anogadzira maBenz, inini Benz handiigone. Akabva achizouya paya ndokubva tachizotanga kubatsirana tikamutsa motikari. Motikari ichitori in good condition. Ndokubva ndachizotanga kushandisa motikari iyi. Motikari iyi ndanga ndichiishandisa in secret. Takabva tachizoenda kumusha. Takaenda kumusha kwana Muchembere because ininiwo ndakangokurawo ndichirerwa
nana Muchembere vakarambana naMudhara a very long time ago. Taenda kumusha kwana mama mukoma. Zuva ratakasimuka tichiti tava kudzoka kuno kuHarare. Pane hama 2 dzaamai vangu dzakashaika. Vamwe sekuru vakafa vari kuDurban, then vamwe vacho vakafira kumusha. Saka mukufamba zvakabva zvachizonzi pane munhu akatenga motikari wemudzinza. Munhu uyu ndiye akonzeresa kufa kwevanhu. Asi ini vanhu sezvo vachizviziva kuti motikari iyi imotikari yemurungu wangu, havana kuzonangana neni, but chokwadi ndechekuti ndini ndakatokonzeresa kuti madzikuru angu ange achizofa. Ndichidzoka kuno kuHarare after the funeral, ndakabva ndachizongopaka motikari yevaridzi ndikati motikari iyi handichadi kuishandisa. Ndo pandakachizotanga kunzwa Prado ichitaura. Saka pandakanzwa motikari ichitaura ndainge ndiri ndega. Amai Mufana ivo vainge vabuda, vainge vaenda nemwana kuchipatara. Saka ndakati ndiri ndega kudaro mukomana ndiri busy ndichitoita tumabasa twangu, ndo pandakangonzwa kuti iwe uri kutsvakei pamba pangu. Ndakavhunduka ndikati what kind chichiri kuitika. Ndokubva ndafamba ndichienda kugarage, because garage vakatiti tinofanira kuti tinge tichivhura magaraji epamba apa. Saka imba iyi yakakura, motikari idzi dzakawanda ende patori nemagaraji 3. Saka vakati makuseni tinovhura magaraji kuitira kuti munge muchipinda mhepo, kuitira kuti motikari idzi dzisazohura mukati, because dzichiri in good condition even though they are old model vehicles. Saka vakati munoda kuti munge muchipinda fresh air. Ndikanzwa munhu akati uri kutsvakei pamba pangu. Ndakafamba ndichienda kugarage kuya ndikati zvimwe kuda maybe yainge iri mbavha yainge yapinda. Mukoma ndobva ndatarisa ndikatarisa handina munhu wandakaona. Saka ndava kubuda mugarage ndo pandakanzwa kuti pip pip. Ndichitarisa ndo pandakabva ndachizoona kuti mabrake lights ePrado ainge akatsvuka. Ndakanzwa izwi rakatobuda mumotikari richitotaura kutoti ibvai pamba pangu, muri kutsvakei pamba pangu. Munhu iyeye ainge achitaura akabva atoridza tsamwa. Zvino vasikana ava ndakavaudza, ivo vakati zvindakana basa izvo, munofanira kuti munge muchinamata naJesu tinokunda. Asi havana zvakawanda zvavakataura. Saka nawo iripo ndeyekuti iko zvino zvitava muna August, vanhu ava vainge vachitumidzira mari dzedu dzepay in time mwedzi usati wapera. Vaiwanzokutipa mari dzedu between 28 and 29 mwedzi usati wapera, but iko zvino zvindichiverenga mazuva nhasi date riri kuti musi wa5 mukoma. Saka ndichaziviwo kuti vanhu ava vanoda kuti tirambe tichivashandira here kana kuti kwete. Ndakaitawo mistake here yekuvaudza kuti izvi ndo zvandakasangana nazvo. Handina kunge ndakavaudza kuti nditori neimwe Benz iyo yandakatogadzira ndikatombofamba nayo ndikazosiyana nayo mushure mekunge kumurikwa naMuchembere kwafiwa. Saka ndauya pano ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Amai Mufana vari kuti ngatitsvakei rimwe basa tisiyane nazvo, but inini as a man I know it is very hard to get another job. Ndanga ndichiti tongoshingirira, but ivo amai Mufana vari kuti tinoshingirira kusvika rini. Chikafu mumba chinokwanisa kupera anytime soon. Sevanhu vanga vachiwana mari yavo in time, tanga tichingotiwo kana tikawana mari toshandisawo zvatinenge tichida tisingatenge chikafu chakawanda. Sevanhu vanga vatangawo kungoitawo mari iro rinogore, ndo patatotangawo kutoshanda zvakanaka namadam. Ndiri kutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe, tozvifambisawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Garage ndava kutotya kana kuribata kana kutovhura, sezvavakatiudza kuti makuseni oga oga tinovhura garage tozorivhara na7 usiku. Please help. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma nazvo vedu we. Hanzi motikari yakataura ikati muri kutsvakei pamba pangu, ibvai pamba pangu. Asi vana vepo ivo hanzi vari kuti naJesu tinokunda musabva, but hanzi mari yepay haisati yauya. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey.